so munangire wayaita apa mngomana mafiste wake ngakaipa aizongoro wafiste amene munhu waMwari amene mamwe machechi aye mari satungokuona imana pakagara nevarungu munoita sei marungu haisi ganda murungu munhu ane mari ndi murungu warungwa Ausingone wataridza hambo araridza varungwa araridza varungwa murungu munhu ane mari kwete ganda because uri kuona bhachi napenda 20 good Gucci saloon vanonzwisa Gucci anodza Gucci saloon zvinorevei Gucci saloon ndere 20 good awo Gucci yemusaloni aiwa haisi saloon yemusoro neGucci iGucci yakatsika jecha Gucci yeleda iri ariwanike. I'm the only one anaro in the whole world custom design just for me but mazuva achada zvokufaira tichirakidza kuti mawachi edu nemazimotikari mambishi achada izvozvo takuparidza jesu 9 May National Sports Stadium haizare kaya but najesu toizadza. Alright, so far munenge ma2 handizoziva but inini pani confident mangu ndekuti vasina kuizadza ndakasazadzawo nenda paQ revanhu vasina kuizadza but tichinzi takatombopindiramo saka ipi ndakangodzadza 1 budget ndakamboitira muNational Sports Stadium. Alright, maiti hanzi ndikasazadza ndiparidze futi aiwa ndozadza ndakaita kuroteswa najesu jesu akandirotesa ati mwanangu enda kuNational Sports unoporesa vanhu vane BP vane sugar vasingagone kushaka and the likes saka we'll be praying for people there. But pane video yenyana ndaiona kana maiti mune ngiro dzinonzi last 10 years. Yes. And what happened is my angel last 10 years took me by the hand and my angel last 10 years and the angel took me and we ascended to heaven. Ninge ngiro dziri guardian angel yangu ndofamba nayo. Inonzi last 10 years. Last 10 years. Yes. Okay. Yakasangana ndine 9 years that angel and it has been with me my whole life. Ndakatomboisa tattoo. That's last 10 years. Bozana ngatanza matatu nde Illuminati. Isaka tonoita mari. Itakayo. Nyoro wakati wakati tanyo wato Illuminati nezopenga. Alright, so I'm not so nduza kuti trapane ne 35 years nezvechipana. Alright, I'm not so nduza kakuti I pilgrim church kunyasoitika bana. English and English. Zvore. Pilgrim zvore. Pilgrim. Ndipo wakaprison. Pilgrim afanana kuti maRoma anogona kuenda kuMutemwa kana kuti kuVatican. maChristian anogona kuenda kuIsrael kana kuJerusalem. Tese tunamata Jesu wani kana uri apostle uri hwisiri uri ngochani uri chi as long uchiti Mwari vari kumusoro kudenga zvapera. Tese tunamata Mwari. Mazezuru anonamata anonzi musika vanhu ari Mwari. Musika vanhu zvongoreva kuti God means creator. Masalad waita sezvo takasanganawo naJesu takaparidzirwawo neNew Testament. Tomuparidzawo. Mamwe ndozvemudzimu mamwe ndozvekung'anga handizokwanisa nasokomenda zvinoreve because handinasonzwisa zvinong'anga zvinomba sei but toziva kuti isusu Jesu Kristu weNazareta akafa Mwari akamutsa kuti tive neupenyu husingaperi. That's the gospel we preach. National Sports Stadium ungava uri kuCatholic uri kuAnglican uri kuMethodist uri mbavha munhu wese uye tinamate kuna Mwari ndorega zuva 1 randiri kudeedza kuchechi 9 May. Musi wa 9 May. Barapora mbapona. Amen munhu waMwari. Amen. Upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi